vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamera sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Iniwo ndauyawo pano ndine family secret, but chinongondirwadza ndechekuti pane vamwe mukoma avo vari kuSouth Africa vakazopiwa mari naprofeti vacho ivavo. Vakati vapiwa mari mukoma vakabva vatotenga makombi avo maviri. Kutaura kudai, at least munhu hatingati vakabva vachizopfuma, no, at least vava kurarama kaupenyu kanenge kari senani. Kunyange tikatovaudza kuti uyaika kuno kuchando, vanototi kunoku ndiri bo, because vane tumabusinesses twavo mushure mekunge vapiwa mari. Mukoma nashe, nyaya idzi dzinotinetsei, because mukazonzwa munhu achiita sekunge iye anotya kuzotaura kana zita ringava riri raprofet, do not blame that person as such, because most of these people vanhu vaya vekutoti politically they are connected. Pandakazoona kuti kana ungoriwo munhu zvake nje zveshuwa nyaya yako unotongofa zvikatongorova. This was after tambozama kudzifambira nyaya dzacho semhuri. That was when we discovered mukomana kuti kunoku kwatitori kumhiri kwemakungwa kutori nemamwe mapolitical connections zvekutoti kana kutoassassinatwa, you can even be assassinated nema-agents, ma-political agents. Saka takatopiwa ma-strong warnings. The first time I had never witnessed that. Ndaikufungidzira kuti zvinhu zvinoitika like muma-movies. At that time we were saying kuti we want to expose this man, and we had been in communication neumwewo journalist. Saka iwe unokwanisa kutoenda kuma-journalist thinking kuti you are going to be safe there, but usingatozvizivi kuti vanhu ava they then pass on that information. Vane mari yavanotopiwa, like now ndauya kwamuri mukomanashi, then imimi munobva machizoenda neinformation iyoyo kune masources enyu avo anenge ari connected kwavari maprofets awa, vobva vatoziva kuti nhingi uya ndiye ari kuda kundi-expose. So after that manje vanobva vachizotanga kukutracka down. That journalist anenge achingovhunza more information about you, kudzamara iwewe manje wachizotoisa upenyu hwako panjodzi. So you can just imagine kuti maybe you are a woman who is in Africa, you have been abused maybe na prophet. Do you think kuti unozozvigona here? Isusu vamwe takatozvitadza tiri kunoku kumhiri kwemakungwa, even though we have all the resources, kana kuri kunzi tinenge tichida kuti maybe tinge tichivasungisa as a family, but the threats that we were getting. Ndakati one day ndichibva kubasa, it was on a night shift, mukoma ndakabva ndachizoona kuti painge paine kitsi yainge yakaurawa yakagurwa musoro. It was on the bonnet of my car. Ndikati kuchiko, maybe there were two kids that were fighting. It was like a movie, like. Then one day ndakati ndichibva zvekare kubasa, it was on an afternoon shift, mukoma kuti kitsi iyi yakaurawa vakazoiisa sei mumotikari without setting off the alarm, I really do not even know. Ndikabva ndatokumbira zvekare CCTV footage, because it was an underground parking, but no one, they did not even see anything. So those were the beginnings of those warnings. Kudzamara one day ndazoona kamwe kanot kainge kakanzi why don't you just let it go. Ndikabva ndatoziva kuti dzainge dziri nyaya dziya dzatainge tichifambira. Then my other sister uyo ari kuSouth Africa akati achibva kubasa, hanzi pane imwe motikari iyo yakamira, motikari iyaya yaiva nevamwe varume vainge vakapfeka masutu eblack. Hanzi vakatoti, iweyo sisi vako Mary, not my real name, vari ku name hidden country, uvaudze kuti ngavasiyane neizvo zvavari kuda kuita, havambofi vakadzihwina nyaya idzodzo, we know everything about her, saka ngavasiyane nazvo. So inini kuno kuvainge vachitya like to verbally and physically confront me, ndokubva vachizoconfronta my little sister. Then as a family tikabva tati zvainge zviri nani kuti tinge tichitongosiyana nazvo. Zvechokwadi takabva tachizotongosiyana nazvo, but chainge chichitirwadza manje, I have one of my cousin sister. So this cousin sister of mine, iye ainge ari kunoko kumhiri kwemakungwa, akabva achizoenda kuZimbabwe
aiva nemaproblems ake ainge achisangana nawo mumarriage make, ndokubva achizoenda kwaprofeti ava. Akazoti aenda kuya mukomanashi, ndo paakadzoka achiti naprofeti takatorara tose. Ndikati iwe, what are you trying to say kuti wakarara naprofeti? Then she found out kuti she was pregnant. After she had found out kuti she was pregnant, she then told the prophet kuti she had fallen pregnant. I think that was the mistake that she did. Dai akangoramba zvake akanyarara, because iye akabva achizoti ndanzi nababa vemwana ndinge ndichiuya kuZimbabwe because there is something that he wants me to do, and ari kutoda kutoti ndinge ndichitombonomita namai prophetess maiguru vangu. So mukoma, we then discovered kuti ivo havatombodi, kunyange vakati vanenge vachikuda sei, kuti unge uchizoita pamuviri pavo, because you will be like the evidence yekuti he is someone who is into many adulterous relationships, in which kana pasina mukadzi anozoya achiti ndakaita mwana navo, then there is no evidence. It will be just people just saying kuti munhu ane magirlfriends akawanda. My little sister went there mukoma, but akachizoti aenda kuVictoria Falls. She died mukoma. She just passed away in her room ariko ikoko kuvacation, and it was very strange. As a family takarwadziwa. Saka iye akangoti I am going out zvangu, ndine munhu wangu wandikuda kuenda naye ikoko. And this mysterious guy, we never found him. We tried mukomanashi to engage with the police, but they are never helpful. But as a family, nezvose izvo zvatainge tava kusangana nazvo nemathreats and everything, that was when we knew kutoti ava vacho vanonzi men of God ava ndo vane chekuita pakufa my little sister. Zvinhu zvinotirwadza mukomanashi, but akatongofa just like that. And muone zvenyu akatomboudzwa nevamwe sisi vari kuno kuti dai wasiyana nazvo zvokuenda kuzimu, because usually when a woman is pregnant you're not supposed to be going up and down like the way that you want to do this. Ko ivo vadiva ngoya kunoko. As a family we know mukoma, we knew kuti she had been impregnated by this prophet, but we were keeping it as a secret again from her own husband. When you post my story, please tell me. I'll be following through as well in the comment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvedzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi chinongotyisa ndechekuti mathreats, mapolitical threats uye zvekare nemaphysical threats, hanzi kutori nenetwork kunoku kwatiri. We discovered kuti kutori nenetwork yekutoti you can even be assassinated. Zvakangoma hazvo vedu we. Rekedzai vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. So inini mukomanashi ndine construction company yangu iyo yandakatanga mugore ra2010 muno muSouth Africa. Ndakatanga ndichashanda nomwe muSouth African, but ndakabva ndachizoona kuti maSouth African havashandike navo zvakanaka. Ivo vanenge vachingoda mari chete, but kana kuri kutambudzika unenge uchingotambura uri wega, uchishanda uri wega. So my company started getting big and big and big. Kudzamara ndava kutokwanisa kutoemployawo vashandi vanotosvikawo kuma20 depending neconstruction project. Saka mukomanashi pane pamwe pandakazombobata rimwe project, then ndakabva ndachizopiwa budget yekuti I was supposed to hire like a company that will be monitoring safety yevashandi, but ndakabva ndaona kuti mari iyo yainge yakawanda, handina kuzoita saizvozvo. Ndakangonotora umwe munin'ina wangu kuzimu, ndikabva ndati iwe uchitanga company, ndokubva taregister company yake, but this money was coming back to me. So we were acting as if iye ainge asingatozvizivi kutoti I was just using him, but ainge achitongoshandawo as a safety officer. Saka munhu wekuti zvinhu zvaasina kumboendera kuchikoro izvozvo, safety at work, and this was a way of us making money. Mukomanashi then zvakazoitika ndezvekuti one day pakabva pachizoita an accident pabasa. Then there was one guy who passed away, but haana kufirapo paspot. Mushure mekunge ndaona kuti munhu ainge anyanyisa kukuvara stereki, ndo pandakabva ndachizoconvince hama dzake kuti ange achizoenda
kumba ndokubva ndavaudza kuti ndainge ndichazovapa mari, saka iye akazvicheka negrinder but he lost a lot of blood. Then ndokubva achizoenda kumba. Mushure mekunge aenda kumba mukomanashi ndaiwanzokumupawo mari pano nepapo pandinenge ndichikwanisa, but urongwa ndainge ndiine humwe urongwa, ndiine property yandainge ndichitenga, saka handina kuzokwanisa manje kuti ndinge ndichizoramba ndichingomupa mari. Akazongofa mukoma achinditumidzira mamessages kuti mhuri yangu yava kufa nenzara boss, dai mangondibatsirawo. So mushure mekunge ashayika, that was when I discovered kuti mwana wangu kurwara kwaainge ava kuita achiita maallergies, achinzi ane asthma. Then ndikabva ndadiscover kuti yainge itori mhepo wainge watova mweya wengozi. Then ndakabva ndachizoenda kune umwe muprofita uyo akazondibetsera, ndikabva ndachizoenda kune imwe n'anga yekuZimbabwe kutaura kudai mukoma ndakazomutsipika, ndakatsipika mweya wake. Murume uyo akaita accident ari pabasa, ndikabva ndachizomanikidza kuti ange achizoenda kuZimbabwe. Ndamuvimbisa kuti ndainge ndichazomubatsira kuzonosvika arecover. So mukomanashi ndakazotora ivhu repamapremises pacho ipapo paakakuvarira. Then ndikabva ndachizonzi ivhu iri ndinge ndichizouya naro kuZimbabwe, ndikaita saizvozvo. Then ivhu iri ndakabva ndachizodzoka naro kuno, but rainge rakaiswa mubhodhoro. Ndikabva ndachizoenda kuDurban kugungwa, ndikabva ndazongonosiya bhodhoro iroro mukomanashi kugungwa ikoko. Ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndakangonzi kuenda kunenge kuchiita bhodhoro iri negungwa ndokutoendawo kunenge kuchiita mweya wake. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Pakaipa. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu yakamira sekudai so. Ininiwo mukoma ndiri fake prophet, uye zvekare ndinobhadharisa vanhu kuuya vachiuya kwandiri, ende ndine minana yandinoita, asi minana iyi ndeyenhema. Kuno umwe munhu asingazivi magic anokwanisa kufungidzira kutoti minana yechokwadi, ende vanhu kana vari padesperate it is easy to manipulate such a person. Saka izvi ndakazvidzidzirawo apo pandainge ndiri kubible school. Handizivi kuti bible school ndakarara nevasikana vangani ndichivabvisa umhandara, uye zvekare ndaidanana nevamwe vasikana vemunharaunda imomo mainge muine bible school. Ndakabva ndachizotanga kudanana neumwe musikana, sekuru vake yainge iri n'anga. Ndo vakabva vachizondipa mishonga iyo yandinoshandisa kusvika pari nhasi, but handina simba like simba chairo. Ndinongoita izvozvo zvemapipi, ndo zvavaiita kuti kana vakasvika pamba pemunhu, kunyange uchinzi hauna zvaunenge uinazvo, vaikwanisa kukudzura, ingava iri nyanga kana kuti wobva vakuudza kuti une mushonga wawakadyiswa, saka chinwa chakati nechakati, wobva warutsa. Iwe wende maziso ako enyama unokwanisa kutoona uchitorutsa kana mazinyama, kana kungorutsa zvimwe zvinhu zvekuti unobva watofungidzira kutoti zvimwe kuda ndainge ndakadyiswa zvechokwadi, but panenge pachitoitwa zvemapipi. Iniwo ndokudivira ndakarerekera iroro, ndokwanisa kutongoti ndichitongonamatira munhu, ndobva ndatongoti dhimoni racho iroro rakagara mudumbu mako. Then ndinobva ndachizotanga kukunamatira. Ndakunamatira kudaro, then unobva wachizotanga kurutsa, ende unorutsa zvimwe zvinhu zvisitombori normal. Mukomanashi kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Tiri kutsvakawo kurarama. Vidare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu yakamira sekudai so. Mukomanashi, ndoudza here friend yangu kuti
ndakazvarawo mwana wangu uyo ane 2 years apa newakewo ane 2 years. Takamitiswa tose at the same time nemurume wake. Ndomuudza here kuti ndakamitiswawo nemurume wake. This was after ndatanga kugarawo nemurume wangu Mbinga Mukoma, asi ndakabva ndachizoona kuti munhu uyu anenge asingazvarisi uyu, so ndakabva ndatanga kutaura nefriend yangu, but murume wefriend yangu iye anoti paakazobata foni achizoona mamwe machats avo andainge ndichitaura nemudzimai wake ndozvakabva zvazomupa mafeelings. Akati aita mafeelings kwandiri ndokubva achizondipfimba. Iniwo ndainge nditoriwo panzara Mukoma Nashi, ndokubva ndatongotanga kutongodanana naye pasina kana nguva. Ndikabva ndazodiscover kuti ndainge ndiine pamuviri. Ndikamuudza akanditi ndoda kuti uchengete nhumbu iyoyo because mwana wangu ndinomuda. That was what I did Mukoma. Mwana vedu vakangoenzana. Should I or should I not tell her? Hey, ndinozvisa kuti ndingamurwadzisa, but maybe she deserves to know the truth. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section.